right now dziri kurhanwa kwete nevaridzi vadzo, but dziri kurhanwa nemaideas anobva kugym, anobva kuchurch society, anobva kubhawa, anobva kubhora, anobva anyway kunoungana vanhu vachizowana mukana wekuita mainteractions, anobva kubasa chaiko chaiko. Kune vanhu vazhinji vekuti havana self confidence in themselves, right? Kana vasina confidence in themselves, most of the times vanoita sekunge vanhu vanofarira kudzidza, but kusiri kuti vanofarira kudzidza, kuri kuti vanodoubt everything they know about themselves or what they think about themselves. Saka at the end of the day, everything that comes their direction chine potential yekuno penetrate muupenyu hwake, chototanga kudominate. Zvese zvaanzozvitaura ne the next person anofunga kuti zvine musoro, right? Isusu vanhu vari vocal kandi vari prominent vanonzwika, anditi hazvirevo kuti kunzwika kana kutaura kwazvandiri kuita zvino zvinoreva kuti ndotaura zvinhu zvine musoro zvese. Ndinogona kutorasikawo dzimwe nguva, ndogona kupinda personal. Pamwe ndanetsana namadam Kumba, ndinongofila kuti vakadzi musoro yavo haidhore mushi. Then munobva ndibvunza, ndobva ndaudza kuti hano kana zvinetsa kasha, iwe ingosiya munhu because vakadzi ava vanonetsa, right? Iwe uri kufunga kuti zvataurwa naBishop nyamba zvataurwa naMusa. Bishop vasuspendwa, munhu apinda personal. Saka most of the times zviri so dangerous kuti utadze kuvawo nechinhu chinonzi iwewe. Ukatarisa muti uyu, muti une midzi, mukautarisa une stem, mukautarisa une mabranches, woita maleaves, wozoita mafruits, right? Midzi haioneke kunyanya-nyanya, ende vanhu vazhinji havagone kuidentifya muti nemudzi. Kune chinhu chinonzi stem, ndo chinopa structure kumuti. Kana muti iwo uchizonobhenda uchinonoti vhavharara kudai, inhau yekufamba kunenge kwaita mastems kuti anenge aenda achinotaramuka kudai. Kana uri mupuranga unogona kungoti twasa, kana musidhari uchingozviendera wega mudenga. Ichocho ndo chinonzi muti. Kana wakunongedza muti ndo chaunonongedza. Maleaves akadonha unosara uchinongedza, mabranches akapurunwa unosara uchinongedza. But mukazoona stem yakatwa, hausisiri muti, chakunzi chigutsa, right? Saka munhu wanawo frame inoshepa chinonzi iwewe, zvokuti maideas evamwe kana akuuya, ari kuuya achinobata pastem, achinopfekedza upenyu hwako. Mafruits anozorembera akuonekwa, maflowers anozoonekwa kuti atungira and all that. Ngazvinge zvichizobvawo kune vamwe, chiregedza kuti nestem hauna. Kana usisina stem hausisiri muti waagutsa. Saka kune vanhu vazhinji vanoinfluencerwa madecisions avo nevanhu. Hazvina kushata kuwana vanhu vanokubatsira pakumeka madecisions. Dambudziko nderekuwana vanhu vanenge council yamambo Ahasuerus muBhaibheri. Zviri kunzi mambo Vhashti pavakaramba kuuya, zviri kunzi maofficials vakatanga kutaura namambo kuti chaitwa nemukadzi wenyu ichi hachifane kunge chichitomboitika mukingdom. Madzimai edu akazvinzwa kuti mashedza mukadzi wenyu imimi akaramba kuuya, vachatanga kusatiteerera kudzimba uku. Tese tinoziva kuti vakadzi agara vateerere, whether kune munhu arega kuteererana nemunhu wake kandi kune munhu ateererana nemunhu wake. But apa zvaakuita sekunge Vhashti ndiye achakonzera kuti vanhu vese vari mudzimba vasateerera. Uri kuona here advice? Zvaakuita sekunge nawo ndikupamusana pekuti mudzimai wenyu uyu arasa maoko pano pachechi, zvikureva kuti vakadzi vese vachatanga kurasira varume vavo maoko pachechi, ivo vachirasa kare. Chisiyai mukadzi uyu. Zvikunzi mumwe nemumwe akatanga kuuya achitaura kuti izvi zvinhu hazvifana kunge zvichiitika, Vhashti ngaaende. Kureva kuti Queen Vhashti kudzingwa kwavakaita, havana kudzingwa nekuti Ahasuerus anga asingachavadi. Ahasuerus wakangotsamwa nedisobedience yanga yaitwa naMadha pane vanhu. But Madha mama mai Ahasuerus vakangodhisobheya ipapo, right?
but pane vanhu vakanomira vakaibreka marriage iyoyo, zvikanzi sainai, isai signet ring yenyu. Apo signet ring yamambo kana yaiswa hairivheseki. Zviri kunzi Queen Vashti ndokubva vadzingwa. Zviri kunzi the next day mambo Ahasuerus vasoba. He became worried about his wife. It only means one thing. Vashti was not a bad wife. It was just a bad moment yakaitika papati mambo vadhakwa vakarequire kuti mukadzi auye kuzotamba pamberi pevanhu asina kupfeka, akapfeka crown chete. Paakangoti izvozvo handikwanise, nevaida kuonawo mambo ndodhanzira vaida iro, ndoravaiida vachiti ndoda kuti vanhu vaone how beautiful my wife is. You see, vanhu vari kukuadvisa Ahasuerus, haunambofungawo here kuti vane zvimwe zvavaida kunyanyoona pamudzimai wako zvavatadza kuona nekuti aramba kuuya? Are you sure they have your interest at heart? Now that you are now worried about your wife, sei pasina ambofungawo kuti hatina kuita here a rash decision? Vanhu ava vanogona nge vaine upenyu hwakanaka vese. Zviri kunzi vanhu pavakazviona kuti ari kufunga mudzimai wake, vakabva vauya neidea vakati right, ngakutorwe vasikana mu127 countries dzanga dzichitongwa naAhasuerus, ngapatsvage mavirgin girls vese vauye vagezwe, vadii, munge muine one munhu at a time muchitsvaga wamunoda. Zviri kunzi bhajeti iyoyo ikatoiswa pasaidi yekubhajetira vakadzi vanofanira kunge vaina mambo kuti vachuzwa, kuri kusangoda kuti Vashti adzoke. Saka ndiri kuudza iwewe, maybe uri kubvunzwa kuti ko munhu wangu anodzoka rini, kubasa kuye ndinodzoserwa rini. Kunogona nge kuine makurukota ari kutaura nemunhu anofanira kukupadhona. Dzimwe nguva ukaona uchiitirwa utsinye hwauri kuitirwa usi kuitirwa nemunhu, ndiye ari kushandiswa nevakakuvenga. Chavari kungoita vari kungochuna mumashure make, vane zvavanotaura kana vari vega. Exactly. And chavanoita ndechekuti chimai, vanomeka sure kuti kana wakufunga zvekuti take back that person, vanozviita sekunge zvinhu zvinoitwa nevanhu vakadzungaira. Anoudzwa kuti kana mafunga kungochiva benzi zvenyu, you can take back level. Zvokuti munhu iye anomira kuri kusada kunzi akadzungaira orega kuita any reconciliation newe. Saka mambo vakatsvagirwa vakadzi one at a time, right? Kusvikira kwauya Queen Esther ndowaakaita saafarira, ndokubva amutambanidza tsvimbo yake, ndokubva amugadza saqueen pachinzvimbo chaVashti. Very and fine. Fast forward, unozoona paakubuda nyaya dzana Hamani dzekuti vaakuda kudestroya maJews. Mordecai ndokubva akumbira Esther mwana ari mupalace kuti taurawo namambo, kuno kwaita nyaya, we are in danger. Tinozoshamiswa nemazwi anobuda mumuromo maEsther akanzi anodiwa. Esther ari kuti hazvibvumirwe kuti ndiende kunoapia pamberi pamambo, kwete pamurume wangu, pamberi pamambo ndisina kushedzwa. Ndikangoenda bedzi ndikanoapia ndisina kushedzwa, it's a death sentence, except the king stretches forth his scepter, tsvimbo yake. Dambudziko nderekuti ndine over 30 days ndisina kushedzwa namambo in his chambers. Ime, taifunga kuti pakasiwa Vashti pari kudiwa Esther, but Esther akachuzwa. Tiri kuona futi kuti mambo vanoita senguva vasiri kunakirwa naye. Ipapo pane zvinhu tu uku kufunga kwangu we. Okay. Chekutanga ndiri kufunga kuti maybe mambo vanga vasinganyanya kuda Esther, because the Bible says when Esther's turn came, kureva kuti mambo vaipiwa musikana voita usiku naye, vomuka kuseni voti handimudi, kouya mumwe voti handimudi. Maybe Esther angari uchi number 697. Pamwe maybe pavakasvika pana Esther vakaona kunge ndiye anga ari nani kudarika vamwe 696. Vakati regai ndizororere panapa. Maybe pfungwa dzavo dzakanga dzichiri kuna Vashti. And now
vakushaya zvekuita naEsther uya wavanaye nepamusana pokuti pane vanhu vaakateerera kuti vadzinge munhu wavaida. Kana kuti maybe vanhu ava vanga vakati at least kukauya kavirgin girl we can actually control her tichiwana zvatinoda kuna king. Ndobva vazama kuzviita pana Esther, ndobva vatadza, ndobva vatanga futi kumuadvisa zvisiri izvo pamusoro paEsther. Akatanga futi kuavoida mudzimai wake. Ndauya kuzokuudza kuti ukasava munhu ane discipline, ukasavawo nestemu inodefina iwewe, unogona kuti nhasi waroorwa mangwana wabuda, nhasi waroora mangwana wabuda. Kune vanenge vachingouya vachikuudza kuti haiwa kana taifunga kuti waroora munhu kwai, but ndezvandakazoona achiita parufu, akazoramba kubika mugoti wakazodai and all that, zvokuti unopedzisa wangu kufunga kuti haasiri maybe ndeuyu haasiri. Unoziva here kuti dzimwe nguva vanhu vari kuadvisa about people in your lives havasi kuadvisa iwewe, vari kuzviadvisa ivo kandi vari kuprepare nzvimbo dzavo muupenyu hwako. Vazhinji venyu muri maprojects uchifunga kuti uri shamwari, vazhinji venyu muri maprojects muchifunga kuti uri hama chaiyo chaiyo. Do you know that your personal mother can make you a project? Unoziva kuti vanhu vakaipa to the extent yekuti munhu akakuzvara anogona kuona a money making machine or make a decision kuti mwana wangu uyu handikuona mukadzi pari. Ndicho zvitaura souri kunzwa kuda kurovana neni. Vanhu vayazokudza kuti ichokwadi ichocho. Hama dzako can actually influence kubva kwemunhu kwaye muupenyu hwako. Who has your ear? Kuti saka isusu hatistorina nzvimbo. Kuti isusu hatorina nzvimbo. Bosi pane munhu anouya achinyatsoona potential yawakatakura. Oona kuti mari dzauri kutambisa iwe kubhadhara vanhu vangani maschool fees. Hai 13 chete. 13? Une capacity yekubhadhara 13 school fees rewe. Hauone here kuti ukambokata makosi uye ari kudzidza kupi? Ari kwakati yowe kuuyu kwakati yowe. Vanhu vanobhadhara school fees vanodzidza kwakadai here nemunhu asina mari. Wadii kuti vaende kuzvikoro zviri nani but zvisiri zvinokudraina the way zvirikudraina izvo. Wounganidza capital wosimuka. Maybe in 5-10 years unenge wakukwanisa kuendesa vaunoda. Unogona kukwanisa kutora kana chikoro chese uchidzidzisa usingazvinzwe nekuti waane capacity. Uri kuona here munhu ari kuuya nezvaari kushare. Munhu iyeye akauya akatanga kushepa upenyu hwemunhu iyeye. Vanhu vanotanga kuona kuti tanyura. Ari kuprogressa. But kunyange akaprogressa handifunga kuti tichawana access kumaresources ake. Zviri nani uyu munhu abve setup yanga iripo inobenefita isusu irambe ichikontinya. Can I tell you something? Kana uchida kuzviona kuti vanhu vari mulife yako vakaipa sei, vaidhila newe nyaya dzemari uri single, nanhasi vachiri kuuya kwauri chete uzveni waroora, vanoita sekunge havaoni kuti waane mukadzi. Havana kumbobvira vakaenda neko vakaitwa rafu. No, vachiri kuuya kabisira nekuti havadi kuzvibvuma kuti hausisiri wega. They don't want to acknowledge. Don't want to acknowledge. Zvakafanana nekuti inini ndichigara ndega. Anditi munhu anogona kungouya akangofunga kuti ndoda kudya chingwa nemajarini akaisa akanzwa kuti akubohwa, anogona kungochirumba uchisiya apo obata dovi and all that. And I may not notice, I may not care. Right? But the moment I marry, right, hakuna mudzimai anoda chikafu chinotambiswa chinzangu. But kune vanhu vachiri kuita the same thing mukadzi yeye aripo. Ende mukadzi yeye akatozviona kuti ndikakomplaina nyaya yechingwa inokura iyi. Saka dzimwe nguva anogona kuita turn a blind eye but achikuvara mukati. Wakaroorwa but nanhasi hama dzako dzichiri kubvunza iwewe mari. They don't go through your husband. Your husband does not even know kuti mune kaproject kenyu muri kutovaka muchishandisa mudzimai wake. Iwewe mukadzi uri kufunga kuti uri kumira nehama dzako. No, wakatenderedzwa nevanhu vakaipa vanonzi hama dzako. Unozviziva here kuti mukore uno kunotori nevanhu vanobatwa red handed. Mwanakomana namai vakamuzvara, mwanasikana nababa vakamuzvara, kwete vachibatana chibharo vachidanana. Saka ndoda kuti uzvizive kuti no man after the flesh. Hapasi pese pari kuuya advice ine chekuita nekusimuka kwako. Ende vanhu vanokuadvisa vanodetermina kwaunoenda muupenyu. Rehoboam paakabvunza vakomana masaizi ake, zviri kunzi vakamuudza kuti enda unoudza vana vaIsraeri kuti kana baba vangu
vaikurumisai nemasvosve ini ndiri kurumisai nezvinyavada zvamakumbira izvozvo izvo handisi kuzokuitirai. Maelders echikuru vakamuti mwanangu enda unoconsider zvataurwa nevana veIsraeri, ukava muranda kwavari ukavateerera uchavatonga nekusingaperi. Zviri kunzi haana kuteerera maelders, akateerera shamwari dzake. One advice from evil friends yakatsemura kingdom, kwete nepakati, no. 10 tribes left him, akasara ne2, simply because there are people vekuti vakataura unoteerera, no matter zvinhu zvavari kutaura hazvina maturo. Why is it that, alright, kana vanhu vanokuadvisa vakachenjera, sei vachikuadvisa asi mumarriage mako muchiine chaos? Because kukuadvisa kwavo kwaifanira kuunza sanity, kwaifanira kuunza order, kuti at least uri kuadviswa. Unozviziva here unogona kuadviswa napastor, but mumusoro make musina your interest, muine chigumi chake. Imi. Atoona kuti mukomana uyu atori potential husband, anomuroora, but mukomana uyu anopinda uko, saka akamuroora anoenda naye. But manje kana aenda naye isu tozoita sei kuno? Agomuadvisa kuti mukomana uyu akaipa, iwewe nekuti musoro mako mungori papa this papa that, kuti havangambondirasisa. Ugotadziswa kuwanana nemunhu anogona kukuendesa kure nekuda kwapasta wako. Ndikuti mafundisi ngaasati advisor. No! Nditori pastor. Basa rangu kuadvisa vanhu. But even a stem. So true. So true. Be grounded in the word of God. Zivavo pfungwa yaMwari. Zivavo destiny yako, zivavo kwauruda kuenda, akoda kungorarama. Ende zvinotanga nekuexercise kwa nekuti vanhu vakatotaura kuti tiri kusvika ipapo manje nemotikari chinja tiende, unoti handisi kuenda. Exactly. Even usina zvekuita woti ndiri busy, akona kungoti vanhu vakangosvika nemotikari wotopinda wogara pakati passenger uku driver kwaisa musoro pakati, tiri kuenda kupi? Ukaona vakadaro chaunoti kunyange nekumarriage ndozvaunonge uchingoitwa izvozvo. Kune vanhu vanotorwa pamba ari mumarriage ovhakachiwa naye, murume agosvika kuuri kupi? Ndazobuda nanasisi nanabamukuru wanga vachindida, kwautaure kuti wakuenda. Avarecognize kuti ari married. Vanhu ivavo vakaipa muupenyu hwavo. Vakaipa. Thank you. Imi. 0772162651. I also want to hear from you. Wow, we're also live on Facebook. Munhu wamwari kuna vanoda kubatai, vanokubatai kupi? Okay. Church yepa phone iri pa 773 11025 773 Facebook page rakanzi Dr. BMC Sam, na YouTube page Sam, ne TikTok account, and then ma services zedu anowanika pa corner Robert Mugabe and Wayne Street, or corner Robert Mugabe and 2nd Street, upstairs Mcinema 4 church inonzi the City Gate Assemblies. Talk to us. God bless you. God bless you too. Thank you so much, Bishop Dr. BMC. We do this every Tuesday, Soul Food, right here on The Morning Galaxy on Star FM. Star FM sounding good all the time. Check your time with mine. It is 10 o'clock. Time for the news. This is Zimpe